Jagwe. Ah, Ngoro. Wakazimbele. Kwa Ngoro kupiwe. Ah, dirimo mulo msango. Wakacho chema Ngoro, kutoku chema zikanzo wakapara na kaivu. Ah, ima kazavo ito. Ah, indito rimo msango. Jime, jime. Ayi wakachireka kukuti bata bata. Ndiwe chaye. Jini chaye chaye. Kata kukuzika ni kani? Kisi kunyasa kukuzika na udindi Ngoro wakachema. Mzinja wa. Ayi wa, ndiri mpei. Inini kuwa nika kunu kuka. Denge ndaka tuma na changamire Dombo. Hausato kukuzika na? Ndiwe chaye wina. Ayi wa, ndini. Ayi. Kwa Ngoro kubine ngu. Ayi wa, ndiri mwemu msangu. Sanjareva kuti changamire Dombo vainge vakandipa basa ravo randaifanira kujinda mutamuno musango. Nguva yese yekutongora musango kana kuda kudzoka muzvino. Une basa ka unenge wakatombobuda. Sapa unobvepiko? Ah, ndambobva kuzasinta samari wangu kuma. Saka wakutoenda kumuzvino. Hachienda kumuzvino. Ah, changamire nemamiro azvaita kunze kuva. Eh. Aiwa, azvikura kuti mhepo inenge yadzikamo. Ndirini. Inyaya imwe chete chete iri kundishungurudza. Yei. Handizivi kuti nyaya yarura mai mukuitorawo sei. Oh, ndoiri kunetsa pesa. Changamire nemamiro zvakaita ka. Nyaya tekeshera dunhu rese. Iyo kana iri nyaya rura mai, iyo tichaigadzirisa. Tine zvizhinji zvekuita muzinda muno. Aha, tichazoionawo papa. Asi changamire. Nemaonero angu inini. Nhumbu iri munzi ndenyu. Ende ndo zviri pamuromo pemunhu wose. Asi nemaonero angu nerimwe divi. Ndaiti dai imimi kana makwanisa kuti tiende kunotaura nevabereki varura mai. Tovaripa kuti vagomuendesa kure kure. Kana achidzenga ane mwana ozodzoka zvake. Iyi ifungo yakanaka. Ngoro unoona ndosaka tichikufarira izvi. Uri jinda rakapanga muku. Aiwa ko zvinhu zvikoti kasadaro tingadiko ma. Inyaya yachada kutombomirira. Chitoita izvozvo. Naika. Ndokasika. Saka ndaiti imimi kana makasununguka ka. Ndochienda kuno taura nevakomana kuti vazive ndonya yapo. Aiwa kamachena. Naika. Ita saizvo zvongoro. Vangazokuti ndakutora kazvipfuyo pasina kurongwa namama. Zvawataura ndizvozvo. Naika. Ita saizvo. Eya saka pakanaka ichangamira. Rega ndiitese kuchimbidza. Rai. Mandira. Sega. Nadira ndinokuita mukomana wangu akanyanya. Ndatsononokera nekuti tigare tese. Tive mudzimai wako, tichibikira nichikuwa chiri. Niidi nezvaunotaura izvi. Tinorevesa mandiri. Ndatsononokerwa ndiwangu. Sei tezvauri kutaura. Shika nemi mberi, vato kushina kapanda. Kaini ndikasa kushina unozoshinwa nai. Unozoti chise kai. Kutaura chokwadi chaiko. Nichirevesa. Nawe danyo njiri kundidzidza mwana wangu. Nemi mberi. Akona unotsanangura zvakajeka. Musondaka kuona paya kurwizi uku. Una danyo. Anonsanangura zvakajeka kuti maite ikoko. Asimana. Wangotsenga tsenga mukana, wobva wangonyarara. Mambirega. Saka wangoti ndinoita sei nadanyi. Ah. Unoita sei nadanyi? Asi murume. Ah. Ina ndakakudza vanhu kuti ni pakati pangu na nadanyi hapana zviripo. Sekai. Ibomira zvekuda kuti tapa mukana. Ibomira zvekuda kuti tapa mukana wazinzwa. Asi mambire ndinorevesa zvandiri kukudza. Danyo aingondibatsira pataiva tiri musango pai. Ndozvoga chete, saka iwe uri kuedza kuti kudii. Izvozvo ndakazvinzwa. Ko kurwizi maitei? Ndozvo zvekundidzudza moyo wangu izvozvo kuti maitei kurwizi.
pandakaenda kurwizi ndikagona iye muri kurwizi ndikatatira newe wakandizvenga mandiri wakandizvenga ndinaito zvitekero hangu mvura iyi ndokubva zvadi danyo itongodari kuone nzira chawakazotiza chii uchindiona nechiuya handina kutizeni ndakatiza here nhai mambiri bodo saka uri kuti ndii ndinoita sei nadaniyo ndakakudzwa chinindoda iwewe mwoyo wangu utori pauri danyo hapana chaari kwandiriri aingova mubetseri wangu tiri musango chete handina bvira ndambodanana naye kunyepa noriwa nemo zvamandiri ndidanyo kari kuyauka ari kuimba kauta regani mbana tomubvunza izvezvi ende ndakumudedza auye pano andimubvunze kuti inini naiye unodani changamire munongoziva kuti hakuna asingade kuti mwana wake awanikwe kuimba yeumambo izvozvo chee ndakavasiya vachifara zvikurusa vaifara ha vakafara zvipo zvokutika svikewo changamire svikai machine makasimba here changamire aiwa tinofara makasimba here changamire uyu mukomana uyu tamuwana kunze kwomusha uku achiti ari kutsvaga kumuzinda kwanyamuziyo mamuwana kunze kwomusha uku hongu changamire imanga muchiita ikoko tanga tichingorindirawo changamire sebasa ratenge tatumwa changamire semachinda achiti anotsvaga musha kwanyamuziyo hongu changamire saka iwe muchinda munomusha manyamuziyo unode iwe ndakanzwa nokuti ndiko kuna baba vangu yo simukai muende kumabasa kwenyu tinotenda iwe mukoma zvaugare richepapa ndotenda mambire yogare pasi siya danyo ndoda kudedza danyo aiwa ndimubvunze kuti pakati paki neni unodani kwete mambiri gara pasi ndikutaurire zviri kuitika unotaurira chii uye ugare pasi saka unoita zvekutamba nini ichi ndinotsanangura zvii zviri kuitika ukona patave tiri musango pai dani ndiye munhu akandibatsira handidanani nadani asi dani ndiye akandibatsira ukunzwa here mambiri ndiri kuzinzwa nerimwe rezuva ndanga ndina mutya tiri musango patitsvaga mwana wamambo kwai ndobva zadi saka takazongonawo dombo auya pangatiri dombo ndiye akauraya mutya saka pazvi kupindana papi nezvenyaya yadano dzikama mambiri ndikutaurire zvisina dombo ndiye akauraya mutya saka dombo akazviona kuti nii ndazviona sezvo nii ndinanga ndina mutya ndokubva zvadi akabva atumira nhume yake kuti indiuraye nini nekuti ini ndakabva ndatiza saka nhume yeye ndofanga ichiri munzira kuti indiuraye nini ndakanunurwa nadanyo danyo akazvinzwa dombo achiudza nhume yake kuti enda unouraya sekai nekuti andiona ndichiuraya mutya saka zvokupindirana papi ndinisiisa zvandiri kutaura saka ndozvindoka zvakazopa kuti udanane nadanyo kaiziwa ndati danyo ndiye akanzwa dombo achiudza nhume yake kuti ndiuraye zvino danyo ndiye akazorwisana nenhume yeyi ndobva aikurira ndokubva andiudzoti ndosaka paakazondiudza kuti chi ndozvaitika ndiye akatondiudza sezvanga zvarongwa kuti wanga watumirwa nini kuti ikuuraye asi ndarwisana naye ndaikunda zvekuti izvezvizvi danyo ndiye akachengeta shoko iri rekuti nini ndisaurayiwe danyo akangozviburitsa achiudza dombo kuti sekai mupenyu ndinourayiwa futi nekuti dombo ari kuti izvozvi nii ndakafa oho saka ndo zviri kuita kuti iwewe nadanyo munge muchiwirirana zvekudanana handidanane nadanyo asi iye danyo ari kuti ari kuda muripo kubva kwandiri wei kumuzinda kwenyu hakuna kana mombe hakuna kana mbudzi unoripa nei danyo ari kuti
fana kurara naye pavhiri. Mwari wangu we. Ndachizviziva zvese izvozvo. Ndosaka kurwizikwe kuya. Kunaka kunai muri kuyako. Ungoti bvano rara naye izvi. Uri bvano rara naye. Ndokuri pakwacho kakakoko uri kundudza kako. Ndiko kama nai nai nsekai. Izvi zvakurova kuti wewe nadanyi matova mukadzi nemurume. Inini anasanda mbovata newe kaini? Mambiri. Inini anasanda mbovata newe. Kutovata na wewe kwakatana na danyo. Zvototi matova mukadzi nemurume. Inini ndakutadza. Ndakoniwa nezvako. Mambiri. Ndisiye. Mambiri. Ngoro changamira. Nyaya tichaona uno iona si. Changamira nyaya tichaona iyi neniwo iri kutondipedza simba. Nokuti kumashure makamboreva kuti tichaona nyaya yake makamboinzwa nayo. Ndizvozvo chaizvo. Ko zvakutoreva kuti pana pati pasina cheduka. Madi kuti tichaona uyu angopedzerana natiti. Iso chingosiyana nazvo. Unoona sei tikaenda kudunhu kwa maivenyu. Hakuna murume anotonga akakuya kuti. Nemiwo mukana wekutonga ikoko wakakurisa. Ya. Bopo ndoona sei kuti nhuri vaidimwe ngoro. Munozoonawo. Asi kwa Maika. Koko ndowaura kuti. I'm going to go to the house. Zvakanaka ichangamire. Zvakanaka ichangamire. Pambai zvakanaka ichangamire. Mambire, chikomana changu. Hauseke, hauseke. Asinononge ndirikusekere. Ndino kubvambura bvambura izvezvi. Asi ndezvekutogumburisana. Hazvi ndakatogumbuka zvizvi. Asi ufungo ndiri ndirikusekere. Kwenda kuita sei? Ndanyi ndakumundu